Say guys for the people. Ndikapinda nemutsaona ndikabva ndikanofamba kunosvikaza makumbo angu zvishanjavo ndoita konzi kurini kusvika mota ndaigadzirisa ndozvokuona ndopurwa nayo mvura ndoda kugadzisa mota yangu muna December ndakuenda kuChristmas but anyway ndiri kuno kwaZiko VaZhou vanga vachiita magetsi for the past 4 days kasingadei 5 days saka ni vakauya kutika zvinhu zvacho zvisi zvaidiwa zvikapera so kuno ndakazokonzerana kuti maflaga airehwa ndo masokezi ndizvo ndo masokeza 1 ndeyekuni 2 3 uko because atandida kuti zviwanda 3 anoona then maswitch ndo emalights saka epadzama kuti apera apa matesa ndaugona zvinhu zvisvezvo nekusaziva magesi ndasingazvisi ndakafokasa nezvomukati zvepashi kana kufokasa nazvo rimwe ndinokubachipadza mukati yaitioni kuno maiti because client yedu yakati ndoda masokets akawanda saka imwe ndonga ndokwa kune DB chakuradza zvakaitika kuti tarisai pese pari kulika kati hatina kuona pari kulika varidzi vemusha even nazvo vamene manoku makona paidika then rimwe ine mucorridor saka initially apa ndobva pasi paDB redu ndobva client yati handichadi kuti DB rinde apa saka zvo akati no problem ndaakufamba nayo nemudenga umu ndobva ichaconnect saka pai pacho hamuna kuzoisa kudai asati anoda nokuti pakarebesa anatoziswa ticho makuta fina makuta wiring sama ngoda wasuko matoita aenda pasi nokudayo uko kwacho kana matoita taita kuti asaka isoki so achakwira nemudenga achakwira nemudenga ameta uyo ndo anoziva yeye kuri kuti yamwana roma ita makani masoki fish chiyasa 3 ndazvita ndo pakaida kuti tomunozvachera team vakati stove apa but client I think I will also confirm futi nayo but what I notice at least nyangwe mamwe 2 more kana 3 more kuside kuno mvura iri kuenda uko mamwe mauyu acho asara mangani kana makukaya amabox achiripo kuka ndo yestove saka mobona ngwese ana imwe kuka futi isa imwe kuka futi moisa futi imwe kupa minoti papi because kunondokwa mastove chete kunoko nemaoven saka tongoti sevekuisa 1 magetsi 1 gas saka mhene kuti magasi nechiko saka mongozowedzera 1 apa saka 1 apa then yamati mumarega kuisa nhau yekuti space kadi ndi munozva magetsi apa ndo pamaitika navazovaka chinhu chavo mose saka musoro right iyi ndo right sekunoku ndo inoti switch yemunomu ituwe ino yemunomu neimwe iyo neimwe iyi abane tu apa malaits acho akawanda saka taita izvi ona nokukavha lemuvhuranda anoti 1 repanze mhepo 1 repanze 1 repanze 1 repaveranda 1 repanze 1 repanze uyapa kuti aiti hatisuzvati washing machine wati mabwesa uku ndokwamagona kuwadza uku kwakanaka mukati kei one rimwe ramaisa apa uyai kunomaiki ino iyi ichashandisa rimwe light repanze ichi saka malaitsi epazhe ndosaka tichoti iyo asi kuti waya isingabvumiri tetotira plan ikadikitira yemadziro anodikitira akageza zvishawa kana kuti chinguva achigeza kana mvura inodziya unodikitira kutoti ange saka dikita anoriyaika rinobva rikangopinda magetsi muyangu achatochaya utanga kutoputika ndosaka mairamba iye akationa ririmo box yacho inondofeira tototira plan kuti kana touya kutovana kana pepa rinongokava asaona mabox akatodaro mutemo havatodi chero sheva chaiye havatodi pamutemo wacho isusu saka tisi kuda kumanikidza vazvo kuti makatoona irimo chete kungoona box musasa kana waya but muno muombe muno affecta here muno affecta okay so this one another switch yekuti uchibva garage unobatidza unodzima wapo ufambire murima ese matuweya saka mabedroom aisa mangani mune 3 iyi switch right 1 2 ko 1 e
2 3 vakati dziswe dziri 3 handeitoni asi iyi ndofunga kuti iyi kai inenge ichatozochida kuti iswedere uko switch one nyaya yodhoti inodzo saka nerakavhara kudai sokusvika samwera samuda kuzoichinja iye inoona kutoti ibhende soiwe kana pana saka pamukudzoka mokozozvigadzirisa kuti yotoreyaya apa nokuti baba modzoka kuzozvigadzira chingani ndiko mazuva ari padhuze naye hatina mazuva akawanda nokuti angoti izvozvo tandomboitira kuti hatingatangi kungoti machinje good because ndatanga ndasvikawo taona handei mukati matotoni unomaisa mangani y2 nokuti munomuka space yacho anoona kuti apa pahwindo apa pabvumira kunoku tengera kutoti kana toita nemudenga here nemudenga kuti irowane oya kuno pakodhi acho aripere kurova nemudenga kuti apere mapaipi mapaipi achiripo maigona kuirova nemudenga yapo because anga kati 3 mapaipi achiripo saka munomowedzera 1 kuti zvinoda munongoikurosa iyoya imuti munoiziva munongoibudisira iyoyi ndopainoperera saka inoperera inogona yakwidza saka tichetoda kuadjusta muno mumowedzera apa then ikuko komobvisa padhuze nebuilt in yoswedera kumberi then toenda kukitchen kodaiswa 2 more saka munhu anenge akuconnecta sei kudai ada kuzviona inenge yatouya nomukebu ongoshandisa nguva yoextension saka matoti umufeudi kuti nokuti zvinoitika izvozvo kudikitira tingatongoita zvimwe izvo zvekuti timuda ngotitedzera asi chandanyanya kufarira nyinyi zvemalaits epazhe zvaa zvakatondirashi mugaraji ndoro kuti munhu achipinda pano apa uchitanga kuuya muno mugaraji inobatidza malaits emuno iro ilaitire panze iro ilaitire panze iri ilaitire panze saka madziconnecta all from ukupi arikuya nemudenga achiconnecta nepi aya mapaipa munoona ori kuconnecta apo kona sinambozvionazve malaits aya mamaconnecta from where kuna imwe switch iri two way mukapinda nedho iri musingabvi nemubaseti munobatidza malaits emuno munodzima makupinda handei kudhaininindasaka aya mapaipa anoenda kuzvese matokonecta tatoita yese zvamakashanda yese ndio mapaipa inouya kudai saka ari kugumira mujira ndeyacho aiwa aya de mapipa asarapo achazongobvisa iri yana ndatinakaita buri makoneri marigadzisere maekera panapa aragadzira ndikanaitauraekeni kunokumaisa apa papaiswa apa swichi apa swichi ndeyekuti wapinani pabhori ino iri nokwakusambadza malaits epano kana kuti kudzima uko apa maisa maswichi maisa 4 muno 1 noti inotohombe apa ndipo chayameni firiji tv apa paingesiwo zvimwe zvinhu zvoda kukonekwa patv pamasabu koti kupi kozoti imei oko vanhu vakagara pamasofa ochaja ipapo uko kwa switch pamaisa kuti kana munhu apinda neapa unokwanisa badza laite pavheranda repanze anoimwe repanze apa anoimwe repanze apa ese yaari kuno wow ndasinambokumhorosa ndambosvika ndakanaka eoi makadii ndewoisitiri olaiti omumwachaita goke vanhu ehe makafaniapakati so guys, for the people isusu nemagetsi tapedza vava zvivangu vashanda nebrother yavo pano nemagetsi tapedza ndasvika neusiku thank you very much VaZhou ndofunga pemi ndofana mbokupa yangu ini then muchiri kuziva patakangarira kuti mugowedzera nepamunozochinja nepamunoona imba sakuona mongodowedza asi ni overall basa ratwa kwazvo zvakafanana neapa pamuti petv kafanisa imwe paipi hombe iya inodaiwo kuti idzo paipiwadhedishi kana pakatiwa foni imwe yeyi asaka imi ndimunoziva imi ndiri sezvo muri kuziva imi ndimuri kuziva motiitira
yamba sere yamakudzokera customer nditi ndisazive kuti apa usakaira ndinakusevha mauya akawandere iyi ndamuri kutira sevha muno mulaunji rikasevha pavhirada rikasevha kufrandi rikasevha kukani tichaita kuti apa kana kutsvaga mabhosa achiri togona kuwedzera mabhosa oita maviri pa1 place waya hadzizongoya nemunhu inoti imwe iyi ine 4 ine 4 kana samamaisakanganya ine 3 pashu right kokusaidhuku maisakupiwi panobatidza kudii panza switch yacho uyabvira panapa ko waimatadza kuita divi iri iseikokwanokodhodhonya pese pese saka hayo tazviona gaizodasa magezi ayandibatei tazviova pano I think tinouya patimburegi saka class 1 certified electrician vane vasingaziva emtown vanongo watongenga chatotaura kuti client rikatakuta kuti vabate VaZhou avo chibaba basa ravo ndofunga mangoriona zvimwe zvanandisiri kutoziva inini ndasvika vakatoisa malights ekushe kwese which is something I didn't know. Saka I think ndizvo saka pamadbed db rinoketa for masolar futi ndo panope ko kana riri magesi asi solar inozoisirwa akabhoti kai pasa solar kana munhu akuda kuzoisa saka chasing and tubing ndoyopinda then after chasing and tubing toita wiring yekuisa wire dzose dzoita then after that kuzoti takuenda connection yemagetsi kuti achishanda kana aita connection kozoita finishing ndeyekuti kubhonda zvese kuesa mapaipi emvura kumasinki nekumaese kutendera saka mune makuzo yawiring inoya after plastering chero before kana vari vanoda ngoti zvigare zvavo zvoda after asi zvoda after nokuti kuita kuti tisazogarisa zvakadira ndizvazvoitwa after kuti kelese kana vakuita wiring wobva utongoti what if vauda kuita wiring wobva ungoita 2 mastages saka asi wiring munoita before vanhu vaisa masetting connection yacho connection inotoda before nekuti zvinoitika saka wiring connection makona pane maraubox ari makona kunonetsa kuzopinzwa saka ceiling inozotoya after mapedza zvinhu zvese zvemagetsi wiring neconnection nokuvhara zvimakavha zvepamusoro panotsangana majunction kutodzidza ndokudzidza zvinhu zvakawanda noti ceiling mune maceiling inenge asi yakaspaceka hauchakwanisi kuti ndichatoudza mai kumasoro ndokubaida kuti vaida kuisa ceiling chavaudza kuti musatanga maisa ceiling musati maisa wiring ndichatoudza kana munhu oshandamwa charging yacho inenge inokura regai ndigobabata ndigovaudza in case havasi kuzviziva saka pane mumwe mubvunzo mai kupasi vaibvunza kuti zvinoita rekuti ini 5 kV solar system yangu ikushanda mumba same system iyo inoshanda nejena neboho aiwa boho ravo zvinobvara kuti ndere magetsi kana riri resolar haiti solar inofanira kutomira nemapano ayo